Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano paZerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yemusikana uyo akauraya sisi vake. Auraya sisi vake akatanga unyepera sister yake imwe yachona namama vake kuti ndivo vauraya munhu uyu. Ndichakusiyai muchiona video, yapedza kuona video tazvonofika comment section credit this video kune vakatora this video. Muri yeZimbabwe tokumbiroti tonge nyaya iyi tichijaja uri iwe unomuregerere musikana nyakuuraya uyu kana kuti zvinoramba zvakadaro. Ndatinyorei zvatofika comment section, nyika yashata veduwe. Ndatisubscribe. Ndine last update yevanhu vakabatwa pamashops vachiita bonde kana kuti vachiita musikanzwa. Ndatone first update. Mama mwana wenyanga kukocherai mama pane zvimwe asi nekuda kwangu ndakaparadza chokwadi. Mwari wandinegererewo kani mama, ndinochema kwamuri mama, ndodzoka mumusha mama. Omuka mumba ndandirumba ndakabuda mumba ndichiti kochiko chiri kuitika pano panze. Pindai mumba mutese murari. Vanhu vaya vanoita se havana kundinzvira. Ndadzokera futi mumba. Ndadzokera mumba ndanzwa panze hapasi kuita se hapasi kuita. Ini kubuda futi panze. Ko muchiri kuiteiko pano panze? Nerevai natambo. Tambo wacho asara mufuro. Mukuitei pano panze muchitadza kurara. Nhasi toda kupedzera nani asisi wangu tatagara tichinyetsana kwenguva yakati rebei tingotukana tirovana tichizorana tidii. Inyaya dzanga dzagara dziripo kubva kumashure kwese, ndaitombodzitsuura asi aitadza kunditeerera. Swa 8 December sisi wangu wakazobuda Maxeni mukadza 7 o'clock Maxeni ndobva vaenda kwavakaenda pana munhu akaziva kuti vaendepi. Ndobva vanonoka kudzoka vakazodzoka kumba kumapast 7 dzemanhamba. Vachidzoka munhu akatanga kuti wekutanga kuvabvunza kuti manga maendepi ndibaba. Baba vachivabvunza kuti mama maendepi, chikonzero chokuti vanga vasiya mwana anga negore nemwedzi. Saka vaibvunza kuti mama maendepi ndisiya mwana mbiri. Sisi vangu ndopa vakatadza kupindura baba ndokutanga kutuka baba zvinadzi. Saka baba vachinobatwa nehasha vaida kurova sisi. Ndobva ndati aiwa musavarove, regai tiite sei ndingotaura navo. Baba ndobva vanzwisisa havana kuzovarova ndobva vavasiya. Saka nguva dzandakapedza sisi vangu tichitaura navo vakatadza kundinzwisisa vakati handingatsurwe newe waita mwana mbiki. Ndinokurovera nyaya iyo yekuda kunditongesa. Ndobva ndatanga kungovatsura pepe neizvo rakadzikama but vakaramba vakakwidza izwi pamusoro. Ndobva ndatotanga kurovana team kitchen namama. Tairovana nemaplates, makapu, mamungori nemidziyo yakangowanda wanda tichingorovana nemidziyo iyoyo. Kusvika mama vakati munondikuvadzira midziyo yangu kudai munorovana panze. Ndopatakabuda tichienda panze. Tichinosvika panze pepai sisi wangu ndobva watanga vakandirova zvikuru semunhu anga ari mukuru, wanga une 37 years pa2019 ipapo. Vandirova kudaro ndanyatsoona kuti ndarohwa. Handina kukwanisa kuda kuvadzosera nguva idzodzo. Ndobva tatopinda mumba medu matairara. Tarara mumba medu paya ndopandakasimudzira nyaya ndapinda mumba kuti saka ini manditoreresa kuti mandirova here panze ichichi pepai. Ndopatakatanga futi kuroverana futi mumba medu matairara muya. Tadzokera mumba kunorara kuti vana vai vangarare havangarare. Kuramba achingoti yeye vari papi vari panze. Indirumba apa nasingagoni kuda kufamba ndachita zvekuda zvekukamba iye. Ndakabata kabonzo kangu kumaoko ndobva ndadzokera mumba muye. Ndadzokera mumba muye kurara iwo ndazonzwa zino iziye anda madhoo bhabha vakubvara madhoo arara mumba. Tarovana mumba matairara muya ndobva vandirova futi kechi2 futi. Saka chakazoitika ndechekuti tarara ndopandakabva ndati munhu uyu andirova katukese handingambokwanisa kumuita sei kumudzosera semunhu mukuru. Ndopandakazomuka vakarara ndobva ndavarova vakarara
nepuranga iyoyo. Vakanosimudza musoro vachinosvika kudai parakasangana nawo pasaidi penzira. Havana kuzokwanisa kumuvha futi kubva ipapo, ndobva vangoramba vakaita se vakangorara zvavakaita. Ndovandatotora kumbesa vandavafudhudza ndoramba vakadaro. Kuchizonoedza mangwana makuseni mama ndobva vamuka semunhu akanzwa unoisi, ndobva vazotibvunza unoisi amaita mupaninezuro kwakwakanaka here. Ndobva ndatoti sisi vakazosimbira kuti kundorova mumba, saka takazorovana futi tiri mumba. Tikanzi asi musadaro, nyaya inoramba kungosimbira nyaya isina nebasa rese kumakangosiyana chichi. Ngoti takazongorovana, asi zvokuti ndizive kuti munhu afa ndambozviziva semunhu asati ambona munhu akafa. Reva ndiatanga kumuka tese takarara, kubva bata mutsvairo wake mumaoko akutsvaira tsetsetse pandatanga kutsvaira kwasida asiuya kubva asvika apo paimba iyi pazvakaitikira bata amai tati chikwe, kubva rasa mutsvairo wake pasi yaikunomuone zviri ku obva auya. Ndobva ndati chii chaitika, anziko sisawo vakaita semba kurara vakakirosa sei padhoo apa. Ndati vakakirosa padhoo mira titese ndiwe kuzoona. Indobva ndasvika padhoo bata ndaona akakirosa padhoo mwana kake ako kari apo kamuzukuru kangu nekamwe kacho kaiyamo mukakagara kamukakagara. Ndobva ndati ndakatanga ndabata makumba pasi pemakumba pari kutonhora bata panapa hana isi kurova. Ndone maziso akangoti so tuzo. Ndati maziso akati tuzo aya munhu mupenyu ashaya chete. Ndobva ndatoda obva angoti tsinzi atsinzi nyadaro. Ndobva ndamudedza revai ndati revai yakuna. Obva auya revai obva asvika. Ndobva ndati unoziva kuti sisi wako vaita sei? Sisi wako vafa. Sindo yamakaita nezuro yeiona sisi venyu vaita sei? Vafa. Vafa. Ndati vafa. Tarisawo nesiya vari apa vakazviomera vakafa. Akudaiso akutarisa dizeshuwa kuteedza tambo futi munin'ina wacho tambo. Ndati tambo yapana una sisi venyu vaita sei? Vafa vamandidziye dzamaita nezuro maneko. Ndobva mama vangu saka vari kupi sisi vako vandibvunza. Ndobva ndati sisi vakarara vari mumba. Ndobva vanopinda mumba mana kuti sisi vakarara, ndobva munhu akatoita sei akafa. Ndobva vatondishiedza. Ndobva ndaenda ndobva vasvika vakati sisi vako vaita sei? Vakafa chichidaitika. Panguva yoti ndikwanisa kutaura kuti chii chakaitika ndambokwanisa kutaura nekuti ndiri munhu anga abatwa nekutya. Saka zvandauraya munhu chii chichazoita. Plasi munhu wacho novandauraya kuti vanhu vakasiyana chii vana baba kuhama dzake dzikazvinza dzozoitika ukamboita sei. Ndandakutya paya. Ndopanda munhu anoshedza hanzvadzi yangu anonzi Gift achinouya pamba ndichinomudza kuti panapa sisi vafa. Ndakwanisa kuti nditaure kuti sisi ndavauraya. Ndandakutya ndikati sisi vaita sei? Vafa. Zvikanzi vafa sei? Yati ine hangu handisimboita sei handisi kumboziva. Ende ndakazviramba zveshuwa ipapo handidi kunyepa. Ndobva vanditi saka toita sei? Ndikati chatingakwanisa kuita kutofonera polisi. Guwa apa kumashure kwangu pane dombo iro pakaita kunge pakawira mukati apo ndo pakaradzikwa hanzvadzi yangu yakarovana nehanzvadzi yangu imwe iri muuzarirwa inonzi Revai. Zvinhu izvi zvakaitika ndona madhetsi handicharangarira asi zvakaitika iri weekend Saturday. Ndokubva bhodhi yazouya yakatorwa the very day ikaendwa nayo kupostmort. Yakazodhonza a week later vakazodzoka after a week tobva tazoita burial yake pachuru pandakuudza kuti ndo pane rinda rake. Polisi ichimouya tafonera polisi paya. Polisi ikisvika pakasvika polisi ndobva zvanzi tiudzei kuti vanogara panapa vese ndevapi. Ndobva tatosimudza maoko tese paya mhuri yese. Ndobva zvanzi chii chaitika kuti munhu afe. Ari kuziva kuti munhu afa sei? Ngaite sei? Ngavei anotaura.
mizamo yose ndobva vanyarara havana kukwanisa kutaura nekuti havana zvavakaona ndobva zvanzinesa musi kukwanisa kwari kuziva mbuya ndikati nangu ndiri kuita sei ndiri kuziva ende zveshuwa nasingakwanisa kuti ndizvirambe ndiri ndaita musha ndobva zvanzini tiudzewe chichaitika ndikandati ndakazoriwa sisi wangu nepuranga nenguva dzakati so ndakavarova zvakadai zvakadai zvanziwo orit ndobva tatobuda pepa nepolisi yetakutoenda mumba mamu nechitunha ndobva tanosvika tikasvika mumba mamu nechitunha ndobva tatanga kutoutira chitunha munapiki mafonera zvino zvonenge vachiita pa last update iyo yemudare yanga ichitongwa mudare mune Zimbabwe. Nesuwo ndatitonge nyaya iyi yemudare pachedu timboonesana kuti unoitonga sei yawira mumaoko ako. Inosara tirari ndafunga kusiya tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Vakanga varere nemudzimai mushedhi yokwachivanga. Don't sort. Vakanga vaine mudzimai mushope yokwachivanga maskati. Vakaonekwa nepublic. Vane zvavataura vati imi muri murefu mutema-tema. Kachipindura kuti ndizvo here kana kuti kwete? Hazvisiri izvo. Kuti kudii? Kuti ndakavata nemunhu iyeyo pari kutaura pachishedhi ipapo. Hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Right, muno mudare mamambo kana mukareva nhema imi kana ivo 25 years. Ichokwadi ndinoti hamuna. Handina. Asi ndaiva nemunhu wangu wandaidanana naye mushedhi imomo ndimo munenge muchitandara vanhu vakawanda asi handina kurara naye asi ndanga ndichiwadzana naye semudzimai wangu anga auya kuzoti inini azotora mari yemwana wake. Achimirai vagunuka vanonzi vakaonekwapo imomo nomukadzi wavaive naye nguva dzemasikati. Saka tazvinzwa izvozvo ini ndakafonerawo masabhuku enharaunda vachivanga kuve nemukadzi indigere mukadzi uyu imhosva dudzai kuti chii chakaitika. Hanzi vakanga varere nemudzimai mushedhi yokwachivanga. Don't sort. Vakanga vaine mudzimai mushope yokwachivanga maskati. Vakaonekwa nepublic. Zvabudasana ndinodimbura makadaro. Kati vakanga vari vaviri koisi antigerwaniwo. Right. Vazvurati vakaita bonde. Kati vakanga vakangorarawo. Vakaita bonde. Alright. Garai pasi. Imakaudzwa nevanhu. Sasabu unomatakura nyaya vanhu. Zora mama. Garai pasi. Simukai vagunuka. Motunga mupa miko man through this one. Inini gunuka tafrenyika. Tevere. Inini gunuka tafrenyika. Gunuka tafrenyika. Ndasomza roko rorudyi. Ndasomza roko rwangu rorudyi. Kuti zvose ndatara pano. Kuti zvose ndatara pano. Chichava chokwadi. Chichava chokwadi. Pamberi pamambo. Pamberi pamambo. naMwari. Mwari vanibatsira. Ndoda kuti Mwari vanibatsira. Bata. Unomire pamambo. Wagunuka. Ava state sabhuku mazuva zizora mambo saka vazva vataura mazvinzwa munoti kudii nazvo? Ini chandinoda kutanga kubvunza hamusati mavabvunza vane zvavataura vati imi muri murefu mutema-tema. Kachipindurai kuti ndizvo here kana kuti kwete? Hazvisiri izvo. Kuti kudii? Kuti ndakavata nemunhu iyeyo pari kutaura pachishedhi ipapo. Hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Right, muno mudare mamambo kana mukareva nhema imi kana ivo 25 years. Ichokwadi ndinoti hamuna. Handina. Asi ndaiva nemunhu wangu wandaidanana naye mushedhi imomo ndimo munenge muchitandara vanhu vakawanda asi handina kurara naye asi ndanga ndichiwadzana naye semudzimai wangu anga auya kuzoti inini azotora mari yemwana wake. Achimirai ikoko kudaro nokudaro chiregai muwe vadare vachatevera manje because even nomudzimai wenyu indinayewo mukadzi kaini tikangoti apa pamota tikangosvika tikadai vanotozvikanuka nekuti hazviikwi zvinoikwigwa mumba ini nemukadzi wangu. Saka imi kazvira ndo zvazvakaita ndo zvakaona vanhu chiregedzai munzwe manje vanhu vauye kwamuri kuti muone zvakanaka zvakaipa. Handii varume. Sorry. Okay. Vaiwadzana nenzira dzipi? Right. Kadzitegesai how? Mawadzirana andakaita nemudzimai uyu. Mudzimai uyu ane mwana wangu.
inini izvezvi ari grade 3 aya indai pakuwadzana pakuwadzana ipa muri ipapo indai point yekuwadzana hau rudo rwacho ndoramuzama kuda kutora chokutanga ndoda kuti ndikuzivisei kuti shona dzimwe dzenguva inokwanisa kutokunetsa chikonzero ndechokuti inini ndiri kubva kubhinga ndiri nesi pano paSanate Baptist Mission Hospital saka shona kamwe kenguva dzimwe dzenguva inokwanisa kundinetsa kuti ndinyatsokurumidza kukuzivisai alright saka nyaya iripo ndiyo kudai kuwadzana kwandakaita namai ava mai ava mwedzi wega wega vanouya kuzotora mari yemwana wavo ndokuwadzana kwamuri kubvunza kwandiri kuti makawadzana sei chikonzero ndechokuti mai ava vanouya mwedzi woga woga ayo tazviwa pakuno tumbukukurukura ndimai avo zvakazvika baba zvakazvika baba andira mari yobuda buda mukagarisa mukakwitirana padhuze yenyu hamuna kudai indini namai ava semudzimai anenge achida kuzouya kuzotora mari yemwana handitadzi kutaura namai ava kuti ndiswedere nawo pedyo navo ndinoswedera namai chimira hongu andiyaru nemada mwedzi nemwedzi sekutaura kwauri vanhu vachitozviona inini zvandinoi hauna kuya kuzotonga spidi yako ndoiri kuita kuti utaurirwe nyaya idzi saka dzikama ndikame ndikukuteerera vari kuuya mwedzi nemwedzi vanhu vachitovaona nokuti wati vanouya mwedzi nemwedzi kureva kuti vanhu vakatowanda vanotovaziva havana mbotaura nezvazvo asi zvezuva iroro zvamakaita ndo zvazoita kuti zvitaure asi zvekuuya kwavo aiwa havana kuita basa nazvo vanhu vanosingoya mune zvakanaka iwe une mbavha mishini waida kunowadzana navo kuseri uchitadza kuenda navo kumba kwako iyo vavinga mari wochinowadzana iwoyo muromo wokuti kuwadzana ikaga ndowadzana kanomwoyo naye vagunuka mira sekuona kwenyu mimi chambonyanya kuti vanhu vakadzike kuti izosvika palevhu yakadai so chakambonyanya kuitika panguva iyo chii chakaitika chamungafungidzire kuti apa maybe vanhu vakafunga kuti pane zvandaita chakaitika ipapo ndechokuti munhu iye havamuzivi plus inini kuuya kunoita mukadzi iyeye mirai hamusipinda vanhu vakawanda havamuzivi mirai ndoda kuti musvike panoti vanhu vakaita sevafungidza pane zvaitika chii chachanga chamboitika akuite zvokuziva kwemunhu kuti vanhu chakazopa kuti vachitaura kuti hapane zvezvaitika zvazoda kuti nyaya isumuke svike panapa chii chachanga chaitika zvakaitika ndezvokudai paakauya mukadzi iyeye inini kumba kwangu mukadzi iyeye haazikamwe mukadzi wangu ari kunze kwemusha womukadzi wangu inini saka akauya iyeye haafaniri kuzivikanwa kana nani vanoshanda naye munhu wangu anoti inini anouya kwandiri ndichimuitira zvinhu zvake handitika saka zvakapa kuti vanhu vazvione kuti pane suspicious pane zvinhu zviri kuitika apa ndenyaya yekuti vanga vasingamuzivi kuti ndiani kuna gunuka kunze kwedare rino iko zvino pandakupupura kuti munhu yeye akavinga inini achida wofe yemwana wake ndokubva maenda kuseri tinotaura nenhau yake mwana wake iwe mukadzi uyu mukadzi wako that's why achiuya toda kutaura nachokwadi ininiwo ndikaitawo mwedzi kana mwedzi miri unoti ngangomurega achiendera azviite ya me zvakakukunda mufanano zvinotaurwa ndo zvakaitika sorry mama kwete bonde handina kuita mukadzi ndakamubata yes isusu isu tiri vanhu iwe uri munhu watodaro wapedza uri kuzvinzwa kwauri kutarisira kuti unoda kuti titaure hatisvikiko nokuti iwe utoziva isi tiri kutoziva zvawatotaura ndo zvandati kambe ndingamurege pamwe mwedzi wakapera hana kuya ndigobva nakotidzokera ndosaka takamboenda uko kusina madrink kuzoona vaya vakaona uchibata-bata vakati ona iguruka zvotiti handiti yes hazvirambwe chokwadi yes ndakave nekutamba navadzimai vangu hameno vakandiona handiti
isu tichitoziva zvazvinoreva ndosaka takagara saka chizvitaura iwe tichizwa ini ndizvo izvozvo zvandiri kuzama kuda kuti nditsanangure kuti mai ava hongu vakauya kumba kwangu ndine mudzimai wamaikoko tiri ipapo ndo zvandiri kuzama kuda kuteketudza kuti mai ava inini hongu wozi kuseri kuya kwachivanga kuya kupublic kune vanhu vanomwa doro kune vanhu vanoda kutandara ikoko handina kuenda muchechi handina kuenda kuchipatara kwandinoshanda handina kuenda kupolice station handina kuenda kugrocery shop ndakaenda kuseri ndikuda kuzama kutseketudza ndakaenda kugrocery shop kwandakatanga kuti ndiko kwakakodzera kuti nditaure namai vauya vachiita chikonzero chemwana wavo handei pakubata-bata zvazvinoita sekuru sori mabo mazvitaura imimi kuti haungatadzi kubata-bata asi bonde kwete asi kutaura namai ndiri pedyo navo ndaitaurawo navo ini zvandataurawo kuti haungatadzi iwe wakabata-batawo hongu ndanagara nawo padyo tobata-batawo semukadzi hongu ndopandachida kutaura baba Gunuka ndikati nini chamunofungidza kuti chakakadzisa vanhu chii ndopamasvika ndozvanoda kuti nzive ndopamasvika kuti vanhu vakakadzika nekubata zamu kwandaita nemunhu wangu pedyo naye maibata chii hapana zvimwe zvinhu zvakaitika vanhu vanogona kuramba vaitaura vachida kungokupedzerai hongu vai muchitipedzera asi vanhu vose nekukura kwataita ivo vanhu hazvingotangiriko zvototangira pamuri kutepakubata-bata hatimboti muri kubata-batana muchibata-batana hamungangobati musoro kamuchasi munongobatana kanamandizvo munotobata nekuti iri yatonguva yekutobata saka ndo zvakaonekwa nevanhu kuti imi matobata ukoona vanhu votaura kuti mabata pamuposition mukabata havatauri vanhu votaura kana mabata saka imakabata pachena vanhu vachitoona kuti mabata ibine pamango zvakupera zvakadaro zvakatopera zvakadaro vachibva makasimudzana vamunyaka vachibva toya wandaita kubvunza watofambiwa asi iwe Gunuka chinhu chiripo iizisiwe yenyaya yako chirombo handidi kureva nini ndakaita zvisizvo dunhu zvakadai waida watopedza nyaya watoinda waida watopedza zvekubata mukadzi zvekuti hawaizotowi wakabata papi takubvunza kuti wakabata papi saka waida wangoti haachazamii bonde hangu handina asi mukadzi ndakaisa ndikakudai ndikadai zvakadii mambo vangu pachaja ndo zvandangotanga kungotaura inini kuti ndakabata mudzimai bonde handina kuita naye masikati machena akadaro hazvibudi kuti ndiite bonde pajekerere rakadaro mukadzi wangu ndiri kubvuma kwamuri kuti ini ndakaita sei uyu munhu abvuma kudhara because kubvuma kwake ambotumira shoko mukati umu kuti vedwe ndibetserei musanditonga papabi kureva kuti wabvuma anga achingonobvuma muchadei ndobedzi kuona munhu ati vedwe ndinonyara handina kupfeka zvakaita adhamu abvuma zvakaita adhamwa ndiri kunyara handina kupfeka uyu wanyara kare saka chongodiwa apa ndechekuti kunyara kwake zvafuka mashizha onhingirikirwe nekuti hapana watingati kanda dombo haunombozviita mutaura ambotaura akati tozviziva kana wagaritsa saka anga agaritsa zvinoita ndezvekuti chokwadi chinogona kuramba kubuda pamwe nepozishini yaunenge uinayo hatidzoke apa hatirege kutarira kure hatidzoke apa toda kudzoka padoro ndiri kuti inini chimwe chokwadi chogona kuramba kubuda handitika kana kuti munhu adudze nepozishini imwe yaanenge ari handitika kubvuma sekutaura kuri kuitika kuti munhu abvuma haangati dyu nokuti tichapedza tobvunza kuti
asi wakabata nenzeve dzamaivhesiti zvimwe zvacho hazvizonyatsoiti zvakanyanya wozokwana wosvika kunzeve kureva kuti hapana chichatadza kudini mudare hamunyariwi handitika unenge watoenda kure ukanyara mudare tototaura chokwadi chinoitika handitika saka zvimwe zvacho ndezvekuti position nemunhu haigoni kunyatsoti ndandaona sekuti nyaya iyi inenge yapera vagunuka vabvuma kare asi havangahoti zvechokwadi ndakadai mapoints anenge achibvunzwa nevanhu nematauriro avanenge vachiita zvinenge zviri pachena chiripo chete ndechekuti ngavangopuwa vakakanganisa mudunhu ramambo nokuti chero muchiti hamuna ruoko gwenyu kana kwakanodai pasi pedhirezika zve zvatopera ndokubata-bata kwacho kwatinotaura maoko anenge akasvika kunhengo dzisina kunyatsofanira handitika tapedza regedzai mambo vagoparira tipeu avo vataure tinzotipedza kuti nzeve dzinozwadzii kana shoko ikataurwa ndambonzwa sekuti ava vanonzi ndimukoti handiti chaita kuti ivo nhasi vamiswe pamberi pedare vachitongwa kunzi vakaonekwa vari panzvimbo isina kufanira rakacheka nyika chikava chikadziko kana kwatiri tese samukoti tese kana ivo vari vanoshanda nemadzimai pfungwa dzatichatora tese pavanoenda madzimai edu kunotariswa pavanoenda kumateneti mukoti ava tinovatora sei nokuda kwezvavakaita masikati pachiita chivanhu vachirungu saka taakuvati mukoti ava chero muchizovatonga but ivo atove munhu akaipa chero kuti madzimai edu aende kuchipatara Wait.